Vedare tinokuchingamidzai zvekare kune chimwe chirongwa pano paZim Facebook Secrets and Confessions. Tadzoka zvekare nemamwe mamessages. Rekezai tibva tapinda mumamessages edu atadzoka takakubatirai. Message yedu yekutanga yakamira sekudai so. Hanzi makadi zvenyu mukoma, ndinokumbirawo kuti muge muchindiposterawo nyaya yangu makaviga chitupa changu. Inini ndiri mudzimai uye zvekare ndine makore 35 years ekuberekwa, handina mwana. Ndakapinda mumarriage only once apo pandainge ndichiri ne26 years. Kubva ipapo ndakabva ndazovenga chinhu chinonzi marriage. So ndikuda kuti mhuri yeZimbabwe inge ichindibatsira. Mukoma, inini the day that I found out kuti I was not normal, that was the day when I took a bath with my best friend. So ipapo tichitonogeza, iye akatondibvunza kuti iwe why is it uri kugeza wakapfeka pant. The reason as to why ndainge ndichigeza ndakapfeka pant because ndainge ndichinyara ndisingade kuti ainge achizviziva kuti inini ndainge ndiine sikarudzi mbiri. Handizivi kuti vanhu vanokwanisa kundinzwisisa ipapo kana ndichiti ndine sikarudzi mbiri. Ndine sikarudzi like normal yechikadzi inotofunctiona, uye zvekare ndine sikarudzi yemunhurume zvekare inotofunctiona. Iyo yemunhurume mukoma like inotooneka kutoti iyi isikarudzi yemunhurume, like maybe ndidzo sikarudzi dziya dzavanoti tumadora, like it is as big as my little finger. Zvinova zviri zvinhu zvekuti zvinondishungurudza mukoma nashi. So when I looked at her ndikabva ndaona kuti ko ingakwani iye ainge asina icho chinhu chemunhurume chandainge ndiinacho all along. Amai vangu vaingonditi it is normal, vasikana vose ndozvavari, you will see in time. Kubva ipapo mukoma ndakabva ndatanga kuluza self confidence. Ndainge ndichidanana nevakomana vandaidanana navo, but still mukomana shivaiti paya pakuzoda kunosika bonde neni ndaibva ndaramba. Zvino mukoma ndakabva ndachizotanga kudanana neuyo akazondiroora. Iyewo handina kumbogara ndakamubudira pachena until when we were on our honeymoon. Zvinondirwadza mukoma. I think it is a few women who can tell a story like mine. Ndakarohwa mukoma nashi when I was on my honeymoon. He beat me up so bad zvekuti achindirova kudaro ainge achinditi ndikuda kukuuraya, uri ngochani iwe, yet I am a woman. Zvakaitika ipapo mukoma ndezvekuti sezvo ndainge ndakaramba kusangana naye pabonde, takazoti tava kuhoneymoon kuya, I waited until it was in the evening. Sezvo ainge achizviziva kuti inini ndainge ndichiri musikana uyo ainge akakwana, akabva ati ndikuda kuti ndinge ndichitora time yangu newe. Then ndikabva ndachizongotanga kungoramba paya kuzonosvika achizondimanikidza. Saka iye manje akabva achizoda kutanga kudya sikarudzi yangu. Takanetsana paya kuzosvika ndaona kuti panapa let me just let him be, maybe it is normal. Mukomana nashi iye akabva azoti iwe, what is it that I just put into my mouth? Ndopa akazondivhenekera paya ndokubva aona sikarudzi yemunhurume yainge yakaita seyake but iri pfupi yainge yakatomira kuti twasa, because ndo zvinoitika pandiri kana ndikanzwa mafeelings inotodaro, and it is very weird and awkward. Mukoma ndakabva ndatanga kurohwa paya. I tried to explain to him kuti ndainge ndakatozvarwawo ndakadaro. Akandinamatira mukoma achinditi I was the devil. Ndikabva ndatanga kuchema. Saka ndichichema kudaro akabva anditi nyarara, iwe uri dhimoni chairo. Ndokubva atanga kundirova. Ndakarohwa mukoma nashi, and then he told me kuti he wanted us to divorce. Tichibva kuhoneymoon ndainge ndava kutozviziva kuti I was going to get divorced. Akabva ati iye for the sake of my parents he did not want to divorce me there and there. Ndakararamiswa upenyu hwainge huchirwadza naye murume uyu. Ndakagara naye for nearly 4 months. But by the time patainge togara tose manje, iye ainge atova neumwe musikana uyo waainge amitisa. Hama dzangu ndairarama upenyu hwainge huchirwadza. Him and his pregnant girlfriend vainge vachirara mubedroom, then inini ndaiwaridza zvangu mukitchen, then ndobva ndarara ndichichema. Ndakasvika pakuonda because I would cry each and every night, uchinzwa vanhu vachichemedzana, and ndakasvika pakuluza kana appetite. Ndainge ndava kusakwanisa kana kudya kana chii zvacho. Then akazoti paya
ainge ava kuda kuti tinge tichizorambana. Handina kana kumboramba, ndikabva ndati oh well it is fine. Kubva ipapo ndakabva ndazombodzokera kumba kuvabereki vangu. This was after he had forced me to even admit kuti ainge andibata nechikomba, akabva anditi you have to choose what you want, it's either ndichatongosimuka ndobva ndamira pamberi pechurch and I tell people kuti iwe uri ngochani, une mitezo miviri, wakanoitwa operation, ukabva wazoiswa sikarudzi yemunhukadzi, so the choice is yours. Ndikabva ndati zvainge zviri nani kuti zvinge zvichingonzi inini ndainge ndakabatwa ndiine chikomba rather than kuti ndinge ndichizonzi ndainge ndiri ngochani. Ndokubva ndabvuma paya, takaendeswa kumapastors, kumaelders, ndokubva tazombozama kugadziriswa paya, but I knew kuti since it was a lie there was nothing that was going to be fixed in our marriage. Zvadaro ndokubva ndarambwa paya, ndikabva ndadzokera kumba kwevabereki. Vabereki vangu vakabva vatanga kundishungurudza vachindibata rough. Mukomana chimurume uyu for 6 months ainge achindipa monthly allowances. Ndikabva ndaona kuti ndinosvikepiko munhu uyu achiita sekunge anondinzwira tsitsi, yet iye akandishungurudza kudaro. Ndokubva ndachizotanga hangu kuitawo zvekuhodha ndichitengesa, ndikabva ndachizouya kuno kuSouth Africa. Zvino ndakati ndauya kuno kuSouth Africa, I still had that fear. Boyfriend yandakatanga kuita muno muSouth Africa, ndakato approacha umwe muSouth African uyo ainge atori ngochani, ndikabva ndamuudza the truth about me. I can say kuti ndiye munhu wandakato enjoyawo naye pabonde, but dambudziko rainge riri paari nderekuti iye sezvo aitwa mukadzi nevamwe vanhukadzi aito expecta kuti inini ndinge ndichimupa mari, and he expected me kuti ndinge ndichimutengera hembe or anything that he was lacking. Ndikabva ndaona kuti zvainge zvisingashandi. Iye the reason as to why I can say kuti ndiye munhu wandakatombo enjoyawo naye pabonde, because taitoti titori panguva yacho yekuita bonde, dzimwe nguva aitondi tambisa sikarudzi yacho iyo yakaita yemunhurume, in which I do enjoy since it is part of my body, obva azogumisira zvake nekuzosika bonde neni achishandisa sikarudzi yangu yechimunhukadzi. So mukoma ndozvandiri izvozvo. It is very weird, and varume vazhinji vanototi paya kana vakandiona ndakapfeka like even majumpsuits or anything, pamberi pangu apa panenge pakafuta, in which vanhu vazhinji vanenge vachingoti ane churu, but inhau yekuti vanenge vasingazivi kuti nditoriwo nesikarudzi yemunhurume. Saka handiziviwo kuti ndingabatsirikana sei. Chinondirwadza ndechekuti pandinotanga kudanana nemurume, sometimes munhu anokwanisa kuita sekunge anokunzwisisa, but unozoti kana ukazonokurura nhumbi paya pekuti anenge ava kukuona live and direct, munhu anobva ati izvi handizvikwanise. Varume vazhinji avo vanenge vasingaite zveungochani vanobva vatoti iwe handingambokugoni, because ndiri kuona sekunge ndava kuda kunoita bonde nengochani. Vazhinji vacho unotoona kutoti anenge asiri manyepo, unototi wakamutarisa unobva watoona kutoti nhengo yake inenge ichitoshaya simba. Saka ndoda kubvunza kubva kumhuri yeZimbabwe kuti izvi nezvandiri, does it mean kuti ndichakwanisawo kuzoita mwana here, kana kuti ndichangofawo ndiri ngomwa ndisina mwana? Because uyo wandakamboita sekunge ndainge ndava kumuda, ndakangosema kuti ndige ndichiita bonde naye pasina dziviriro. Saka ndiye munhu wekuti ndakanyanyisa kuita bonde naye. Todawo kuti mhuri yeZimbabwe inge ichindibatsira, ndichange ndichizotevererawo mucomment section. Hey, vidare ndo message iyo yandakatumidzirwa ichibva kuna vanzvadzi vedu. Zvakangoma hazvo vedu we. Have you ever heard such a thing? Strange things indeed, they do happen in this world. Ngatizamei kuti tinge tichitaura navo vanzvadzi vedu ava mucomment section. Pakaipa. Hanzi varumewo vekutoti ndinotofila comfortable pandinenge ndichiita bonde navo ndivava ava vanoitawo zveungochani. Hey, zvakangoma hazvo vedu we. Kune avo vane ruzivo, is it even possible biologically kuti mukadzi anoita nhengo mbiri? Hanzi imwe yacho yakaenzana nechigunwe changu chidiki. Zvakangoma hazvo vedu we. Regedzai tibva taenda panyedu inotevera.
yedu inotevera yakamira sekudai. Hanzi makadi zvenyu mukoma, ndinokumbirawo kuti munge muchindiposterawo nyaya yanguwo makavika chitupa changu. Ndauyawo pano ndiine confession yangu iyo yandiinayo. Confession yangu mukoma nashi yakamira sekudai. So ndinoda kureurura kuti mainge muri mugore ra2009 apo pandakapfuurirwa negirlfriend yangu yandainge ndichidanana nayo, even though I was married. Mukadzi uyu naiyewo ainge akaroorwa, takadanana mukoma, and ipapo ndo pandakaona kuti kana uchida kuona kuti vanhu kana vanokwanisa kuponda munhu, kutouraya munhu zvikatorova, it is someone who is a married man and a woman that is a married woman. Vanhu ivavo mukoma kana varangana chavanenge varangana, and it is make sure kuti zvinhu izvozvo vanozozviita. Saka mukadzi uyu ndakati ndatanga kudanana naye ndikabva ndazonzwa ava kuti iwewe ndinonyanyisa kukuda baby, neniwo ndainge ndichingoti ndinokudawo, but ndaisatoziva kuti she was someone who was now obsessive over me. Akabva ati iye ainge achida kuti inini naye tinge tichizova tose kuupenyu hwedu hwose, semunhuwo wekuti ainge asinganetsi. Dzimwe nguva ndiye aitondipa mari. Munongoziva isusu vanhurume tinongofarirawo bonde remahara. Pose pandainge ndichiridira ndainge ndichiripiwa. Ndikabva ndati baby, what are your intentions? Akabva andiudza kuti kubva murume wake zvaainge akatanga kuita mari kubva murume wake zvaainge akatanga kuita mari ainge achida kuti murume wake ange achizofa asati atanga kumuhurira. So ainge akambozama kuti ange achitsvaka matsotsi, but murume wacho aita sekunge ainge ainewo zvaimuchengetedza zvekare nekunyumwa. Zvino akabva achizoti kwandiri, iwewe ndikuda kuti tinge tichibatsirana, because since I was a mechanic, aiti hauna here zvaunokwanisa kuita pamotikari yake zvekuti anokwanisa kuzoita accident obva azofa, since he was always on the road. Saka mukadzi wacho akabva azoya nemotikari iya. Mukoma ndokubva ndikasunungura mabrakes zvekutoti ndakazotomuperekedza kumba kwake usiku hwacho ihwohwo, ndichitya kuti mwana wevanhu aikwanisa kuzoita accident akafa. I dropped her off at her place, then murume wacho had to travel achienda kumasvingo uko, ndopa akabva azoita an accident. Sezvandakuudzai kuti murume uyu aita sekunge ainge aine zvinhu zvaimuchengetedza, because murume uyu akati aita accident kudaro ndokubva avhunika makumbo, in that accident he was supposed to die. Akati avhunika makumbo ndokubva achizotanga kushandisa wheelchair. Ipapo tainge toita party mukoma. Dzimwe nguva I would even sneak into his house, then nemukadzi wacho taizotorara usiku hwose tivete muspare bedroom yemwana wacho musikana, taingowaridza pasi tobva tatorara tichitoita bonde. Mwana wacho aiti akamuka akabvunza kuti konai mama, ko muri kuitei? Since she was very young, I think kuti kuma 9 years, then iye aibva anyepedzera sekunge ainge anetsana nemurume wake. Aizviziva kuti murume wacho once amuradzika pambedha, there was no way he could get off from the bed. Vakadzi ava vane utsinye mukoma. Aisarudza kuti ange achiignowa murume wake. Murume wacho paanenge achichema achiti ndoda kuenda kunoita weti kani, ndiri kunzwa mudumbu apa tinenge tiri busy tichiita bonde, aisarudza kuignowa achiti iwe ngatimbotanga tanakidzwa. We could do that for 30 or more than minutes. Taizoti kana tapedza tose paya, then ndipo apo paibva azoenda obva azonocheka murume wake waimunzwa achipopota ari kwakuspare bedroom. Takadanana mukomanashi kudzamara tazoona kuti munhu uyu as long as ainge achiri mupenyu, we were never going to enjoy our relationship. Ndopatakabva tachizonyengerana kuti zvainge ndopatakabva tachizoenda kune imwe ng'anga. Takati taenda kung'anga kuya tikabva tazopiwa mishonga inova iri iyo yakazotanga kushandiswa naye mukadzi uyo. Iye akanzi aifanira kuti anga achizopota achimuisira murume wacho mushonga wacho mumvura yekugeza achimubikira. Murume uyu 2 months down the line he then passed away. Ndo zvandakaita izvi mukoma nemukadzi uyo wandakambodanana naye. Kubvawo ipapo mukoma kusvika pari zvino handina chandingati ichi ndo chandakambosangana nacho chiri spiritual. Hey vedare, ndo message iyo yandakatumidzirwa ichibva kuna
mukoma vedu ngatizamei kuti tinge tichitaura navo mukoma vedu ava mucomment section. Zvakangooma hazvo vedu we. Regedzai tibva taenda panyedu inotevera. Nyedu inotevera yakamira sekudai. Hanzi makadi zvenyu mukoma, ndinokumbirawo kuti munge muchindiposterawo nyaya yangu makaviga chitupa changu. Inini ndakauyawo muno muSouth Africa. Pandakauya muno muSouth Africa mainge muri mugore ra2010 ndokubva ndatanga kushanda zvangu. So mukuzonoshanda muyamya ndo pandakabva ndaona kuti the only possible way yekuti ndinge ndichiwana mapepa emuno hunge ndaroora mukadzi wemuno. Zvino ndakati ndazoudza mukadzi uyo wandainge ndava kudanana naye akabva abvuma, but the process was going to be very long. Handiti kukunyepera yemukoma, ndakabva ndazongoitawo madhiri ndikabva ndazowanawo chitupa chemuno zviya zvaiitwa kudhara zviya zvekuti waingotsvakawo munhu wechikuru ainge achikwanisa kuenda newe obva anokumirira achiti iye mubereki wako. Saka ndakabva ndazonomirirwa nehama yemukadzi uyo wandainge ndichidanana naye ndokubva ndawana chitupa chemuno. Zvino ndakabva ndazonzi chitupa icho haufaniri kuti unge uchizongokurosa mabhodha. Mukoma ndakabva ndakagara mukoma, but zvinoitika ndezvekuti iwewe kana ukagara wazoita chitupa chemuno unokwanisa kuzozvikanganwa kuti iwewe umbori ani, because nemukadzi wandainge ndichidanana naye akabva ati zvainge zviri nani kuti tinge tichibva munharaunda yekuti ndinenge ndichingosocializa nemamwe maZimbabwean, otherwise ndaizokasika kuzobatwa kuti ndine chitupa. Ndokubva tazobva kuya tikabva tatanga kugara mune imwe munharaunda muya ndaitoti kana munhu wekumusha achitaura neni ndaitosarudza kutoti ndinge ndichitomunyepera kuti inini ndiri wemuno, plus nekuzonyanyisa kugona language. Vazhinji havatozvizivi kuti inini ndiri wekumusha ende ndine chitupawo chemuno muchandiinacho chemadhiri. Zvino mukoma nashi kumusha uko ndakabva ndazosarudza kuti zvainge zviri nani kuti ndinge ndichivanyepera. At that time I thought kuti I was making the best decision of my life, sezvo ndainge ndakasiya mukadzi kumusha uko nevana. Ndakabva ndazongotenga sim card ndikabva ndaita sekunge ndainge ndiri friend yangu, and I started speaking with my wife and her relatives. Ndikabva ndatumidzira matext messages ndatomubloka paya. Saka kusvika pari zvino handitombozivi kuti wangu womudzimai akazouya kuno kuSouth Africa here kana kuti what happened. Handina kana kuzomboda kuzombokontakta hama dzangu zvekare. Ndakabva ndadelita mafacebook angu ose. Nazvino mukoma nashi kana ndiri paFacebook ndinotoshandisa zvangu maghost account, but nyaya iripo mukoma ndeyekuti even though ndakazoita vamwe vana muno muSouth Africa nemukadzi uyo, ari ndo message iyo yandakatumidzirwa ichibva kuna mukoma vedu. Zvakangooma hazvo vedu we. Mukoma musadaro, zviri nani kuti munge muchidzokera zvenyu kumba musina chamuinacho. Hanzi ndakafuratira vana vangu. Let's say kuti masarudza kuti hazviite kuti munge muchidzokera kumba musina chamuinacho. How about you try to contact your ex-wife kana kuti relatives, then vana ava you try to help them out in life, kuvatangirawo kana kabusiness kana kuvaunzawo kunoko, movatsvakirawo zvekuita. Maybe vari kutotambudzika kwavari ikoko, maybe vari kutotambura kwavari ikoko. Ngativabatsirei mukoma vedu ava mucomment section.